Prominent in the 10, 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 in the 10. Pakata, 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 takataka pakata. Truth again. It's remnant. I got a reason to say I love you. Got a reason to say I love you. Candy button down zone. Messel, candy button down zone. Messel, candy button down zone. Messel, messel, messel. Candy button down zone. Messel, candy button down zone. Messel, candy button down zone. Messel, messel, messel. Hide my face, baby, me no hide my face, oh. No reverse, baby, me no go reverse, oh. Pikita, toenda, kana chupita, toenda, bukta dikita, baby, bukta dikita. Hello people, and welcome back again. Panapa Zimu Reality ITV, panapa totsvaga talenda, patinopinda pose patinofungidza tingaone talenda. Muzwana nhasi tambonyeta munosecha talenda marusape ndobataya na Truth. Truth ane music yake yainaerera trailer panapa. Truth ane video yatabva kuona iro. Saka Truth the artist ikuti akutorwa paworks. Zvaari kungoda izvi ingoti support muri yeZimbabwe kuti musupport Truth, because vanhu vazhinji vanosupport vanhu vari muHarare, but it's from Rusape and they are ready kuhita even Harare zviri very hard. Saka ndichatana naye tombonzwa 1 2 3 about career yake kuti yakatanga sei, then tozonzwa futi freestyle. Saka guys, kana ndatanga kurangana kupera gara waita se wangochaya star one something utenge data. Saka mudakabva sei? Zviri mukoma sparks. Atise maworks. Aiwa maworks bosho kuti. Parise parusapa. Good right zvokutodaro. You know, one thing I like about WhatsApp, on WhatsApp wakapenga. Kune mastars atobva WhatsApp atotoziya. Tina Windy President. Tina Ola. The WhatsApp is Ola. Tina DJ Sparks. DJ Sparks, mimi wacho. Saka tichima products WhatsApp atakatalenda ndichibva WhatsApp ndobva kufara. Yeah. So, muri Zimbabwe ngade kuziya kuti anomwa the Truth ndiani. Okay. Truth Nelson Chatsama mukomana ane makore 26 pari zvino. Alright. Akabarirwa akakurira marusape. Alright. Akadzidza kumabvudzi uko, saka tatingori mumarusape tichimbozama tichizama. But tikuona kuti music aiwa tasvika palevel kuti takufanira tichisimuka manje. Makufana kubva marusape muchipinda muZimbabwe. muZimbabwe tichadi rusape yaita diki. Chotoka nje kuti kwasvika kuti mu-outskirts ndika. Unongochigara mu-outskirts, but try kuti umbopinde muHarare. Tatombopinde nekulinga team inenge ichiita zvinhu. Zvinoita easy, zvinoita easy. Samudara, munorwa type ipi musambo? Tatichinzwai. Ndinorwa inonzi Afrobeat. Ma-Afrobeat ese ingave Afropop, Afro Jazz, ma-Afro, pese pangori ne-Afro mukoma sparks. Ndinopinda. Then kuma-gospel ndinembo apo neapo. Ndozotiwo maridhimu topindawo patinenge taita seitambudaidzwa tichida kuti manzi enderere mberi tichingofara tichidaro. Kuti pangatorwa Rusape Cup Clash munotogona kutoendera mudaro. Ya, mukana cheto kana ungoripo ndinotombofamba kutoti handitozviendera izvozvo. Aiwa, saka mudara inspiration ine yakabva kunani? Inini ndakakura ndichiteerera vanhu vakaita sana Takura. Ndakura ndichiteerera vanhu vakaita sana Trevor D. Then outside Zimu ndinaye anonzi Oxlade wepaNigeria. Ndiye akanyanya kubva pinda kuti ndinyatsonzwe kuda kupinda muAfrobeat. Kuemba. Alright. Sakuziva munotoona kuti zvaTrevor D naTakura. Yeah, that's true. Saka so far mune album maborova here mune masingles here mukuita sei, munoshanda sei? Ya, mukoma izvezvi masingles ndo aripo. Album ndofunga kumberi chaiko. Masingles atinawo izvezvi anogona kutosvika kuma 20 aripo paYouTube. Saka paYouTube kana ida kuzonzwa maworks anosecha kuti chii? Vanhu vanongonyora kuti Truth Nelson Chatsama ndo username rake. Truth Nelson Chatsama. And toda support yavo zvikuru because vachanakirwa pavachasvikapo.
Alright, saka muri mumasocial media ese muri paYouTube chete ngati munowanika pese paFacebook? Ya paFacebook ndiripo, ukangosecha kuti nice one chatsama, then kuInstagram ukangosecha kuti truth chat, nekuTikTok unongosecha kuti truth, anobva abuda mukomana ipapa. Alright. Saka maproducer ngamishanda nawo maworks enyu ndanani? Wanaita apa Rusape, we have my talented ones. We have Ends Play Music. Pane mfana ari anonzi Ends Play, iye ari kubata basa. Then tina anonzi Mkoma Choga. Chibaba wari kubata basa. Ndo so far wandiri kushanda nawo wari two. But mukumbotsaya here music yenyu kuti ende paAirplay, mune zvamukuita here kuti music yenyu ende paRadio? Ikurire kana kuti haisati tano? Kumaradio zvingori apo neapo mbijana chaiyo, but tiri kushanda kuti zviite zvidaro. But tine dzimwe dziri kumboita dzichirokana na 3K TV nekuZBC, hatisati hedu tanyatsosvika murwendo rwacho manje. Alright. Because Rusape kumaNikalende kune Diamond FM. So Diamond inotobatira kwaSape? Ya, inotobata, inobata chaizvo Diamond. Saka ivo vari kusapota here local? Ya, local vanosapota ende tiri kutenda chaizvo kuti tizotosvika kunoka inyaya yekutoti kuda kwawo pamwe pachona maideas nechichichichi kuti pana wangu kambodai zvinokonaita sei kubuda bho, saka chimbodai so. Saka kuna naDiamond FM towatenda, vakambodaidzawo mainterviews, tikaita mainterviews. Saka maNikalende ndiri kuitemba chaizvo, takuda kuti tiwe tichipinda futi kunoko. Kunokureswa munogokora kudai. Tinoona unosvika padhoga pakaiswa gokora. Saka kunokuka kunoda simba, kunoda power nepatience, nekuti ukasabotejwa unongoti no, there's always next time, we'll try futhi. Because just not believe it. If you fail, you try again. No chokwadi. If you fail, you try again. You have no belief. Samdara ngeti monzwe vanhu vachimboita se muchimbovarovera live panapa. Tinyatsonzwe kuti marovera anoita se munoita. Ndiwo chaiwo. Okay. Yeah. It's truth again. No. Give me a little spice, baby, when you chop me on the wall. Yeah, I go like it, baby, I go like it. Dinokuda mufunge, dinokuda mufunge. Give me a little spice, baby, when you chop me on the wall. Yeah, I go like it, baby, I go like it. Dinokuda mufunge, dinokuda mufunge. Baby, don't worry, usawari. We go fly, go Dubai. Baby, don't worry, usawari. Tichatoka paya Mumbai. Yeah, dinoona vanashonai. Yeah, dinoona vanashonai. You got the ginger, the ginger. Baby, don't worry, usawari. Saka, uzati tukuita esa goma. Mama kutufungisa yego. Mama unifungisa maijedi na Jordan. Okay. Talenda lilipo. I think on WhatsApp, WhatsApp we pano. On WhatsApp, ufana usupporta mona to the fullest. So kuti ma TikTok yafana kutangira wana, ma TikTok ma challenge yafana tangira chi. WhatsApp yono unofana tangira wana. Kwa hiyo ndakasimbisa vanhu kure ndakasimbisa WhatsApp talenda liliko kudaidzwa. Saka muri Zimbabwe ndofunga muri kunzwa talenda kuti riripo panapa, mukomana kurwa maworks and the voice iri on point and has not music tuke rudo. I know kuti vazhinji makatsemurwa mwoyo but makafila mukomana mukana se munogona kufamba zvakanaka. Samdara, if you get a chance yekuita collab kuZimbabwe munondena moda kuita naye? Vekutotanga ndinoda kuita collab na Mr. Takura, then na Mr. Trevor D. Right. Yeah, then tozoscoutawo vamwe, tine vamwe vati tirongoona kuti munhu uyu kuri kunzi mukana wazongovhurika. But pane zvamuri kuitawo here, do you have any management yaunoshanda nayo? So far hatisati tane management.
chiro chirumbo kika tega. Right, but I think we have to look for management. Management ndokuti basa rite nyore vanombo chimbotsaya kuti vanhu vatakura vachiti mundaraunda chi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 
but pakayo manager ati Yeah, ndopana that's true. wamwana unoba music jajayo chimboinzwayo angaida kukolabo zvinoitika, but I think one day tichazonza sungu yako yana Trevor D, tichazonza sungu yako natakura zvinhu zvinofadza, and I wish you the best. Amene mudara mungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe zvipi zvamungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe musati mauya? Okay. Kumhuri yeZimbabwe tiri kungoya kwamuri saTruth Nice chatsama. Tiri kukumbirawo support yenyu. Maindawo kuma YouTube musviko musubscribe zvishuwo kuti tinzwewo simba soka imi munenge muchifamba nesu handiti. Saka tiri kungoti vese vari kutsigira vakasubscribe vachaenda kunosubscribe after this. Tiri kutendai ticharamba tichingounza maworks ende hatisi kumiraba kusvika tazonyatsotoona kuti taoccupy space even kuno kwachona. Saka daungotendai kuno okupega mangana zvatodeza muzama watombotama watombolauncha aiwa bose tozoiti kuno kunosvika mugokora, but aujabless no man can guess. Exactly. Kana itongori time yako yekuti uchirise unotongorisa unotongosimuka ende what unoenda chechero mna? Yeah, noenda kuchechi. Noenda kuUnited Methodist. Right. Yeah. And I do believe life is spiritual. Exactly. Zvinoitika spiritual side zvinenge zvichimanifesta paground. Saka mamuenda kuchechi baibai mufana muona matsvakeria muchiona matatu zviitike zvimanifeste paground. Zvisezvo zviri important zviripo because ndinowanzoudza vanhu vakawanda kuti amen vamwe vanotenda zvakasiyana siyana, but somehow we have to know that life is spiritual. We have to pray, we have to udza Mwari, you have to tell God kuti no Mwari handisina kuramba zvinhu zvakadaro, handisina kunonoka kupinda chokwadi. Ufana uzopinda wasekuru ndoparagara wapinda. Samudara ndinoona pachinge paine nhamba dzamboona kuti mafanzi enyu akutisi akubate zviri important izvozvozvo. Ndinoona mafanzi angada kukubata direct kune imwe team inenge iti ndanakirwa namaworks ako ndambokutuka kana video da kupromota. We have team yakawanda from na UK and Australia vari kusapota mayouth. Saka anoenda nhamba dzokuzokubata ipo. Okay, phone call it's 078 351 2762. Chadzokorodza 078 351 2762. Idzi ndo dzekufonera. Then dziri paWhatsApp it's 071 632 4394. 071 632 4394. Rutsigiro tiri kutokuda zvakasimbisa kudiwa. Aiwa muri Zimbabwe ndofunga manzwa mukomana Truth Nice ndiyo? Yeah, Truth Nice achitsanangura achitaura zvakawanda ndaziva pamusoro pake, but what is important for now ndezvekuti tinomusupport, tiende kuYouTube channel yake tonosubscribe, then panhamba dzasiwe dzinongoenda paWhatsApp uchingorequesta maworks, I'm sure vanokukandirai, then nekusharewo nevamwe so that vanoziva kuti kwaRusape kune talenda ririko kwaRusape, because nothing can stop talent. Ndozvatobelieve mudaro kuti hapana chinomisa chipo. Nyangwe mwechine ndozvati chipo ma1 chimesike zvekumhanya ndo inenge ichirwisa. Saka ndada kukutendai nekuuya mbera kwamaita mari vakuitire zvakanaka. I wish you the best. I wish you kuzombosvika kwaRusape kwavera mune mweshuya mune makazara kana muchiti give back to the community. Makazadza kana vhengere stadium. I wish you the best. Mune Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting Zvinotyisa TV. I think it's important kuti tikusiye kuti muchiona video area munyatsoriona. I think apa tawedzera kuti lende yaro munyatsoriona. Don't forget to subscribe Zino Reality. Don't forget to follow on Facebook DJ Sparks AW. But before you follow inini na Truth Nice, always follow Jesus Christ first. Oyo. Amen. Sweet.
Zvinhu zvainetsa sha tese tairwadzwa sha but hauna kuteerera amai vekuwira sha asi waita shasha ndamakudzwa akaonekwa nembonje zvinorwadza mumwoyo kuenda usina kuoneka iwe wachishaisa mufaro waimbo naseova matenga waisanditerera vandaitsiura misodzi yoyerera tiani anenyaradza ndausiwaenda wandishaisa mufaro True love ain't about money, girl. Though we try so hard to make you understand. Why wanna wait akafuta waikaya zvekupfeka nasi wazviruza taitombo kuudza nhamo dzinofura. Remember those days nokutenda wawaita banana tatenda uchisiya vana tinotenda nekuti muna Mwari vaitenda tochema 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 tichifunga iwe tochema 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 tichifunga iwe tochema tichichema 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 tichifunga iwe tochema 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 tichifunga iwe tichichema